Tumela bakulu vinyame Tijan is here ndadzoka. Pane nyaya panapa irikuitika kunzi Zambia police not aware about planned protests by Zimbabweans during SADC MCO meeting. Message yakabudikira nemusi wa 7 July ndo pakataurwa nyaya iyi. So vanhu vakatanga ngobudisa nyaya iyi but vakaibudisa late a bit late vakuti Zambia police yacho haisikuziziva kuti kune demonstrations chichi and stuff. Vanhu vakawanda iko zvino zvindaona vari kutoshaudwa, vanhu vakawanda vanobudisa news, content creators and stuff vari kushaudirwa nyaya iyoyo. But mune Zimbabwe pane imwe tsamba yaiko zvinezvi nechidhindo chaZambian police chacho. Tsamba iyo iri kutaura kuti pari kuzoitwa protest ikoko, and pendasangana nayo vari kutaura kuti in Lusaka the Zimbabweans based in Zambia have engaged the Zambian police to protest the upcoming SADC summit. They believe their current president is not fit to be chairman of SADC. Tsamba yacho yakatoaprovwa ine chidhindo kudhara chepolisi cheikoko, ende iri kubudikira nepane mukomana wanotwa Joseph Kalembwe. I know vanhu vakawanda pakatanga vabudisa tsamba yekutanga iya vatanga kushaudwa mabhadharo maita sei, kozi vanhu havasina patience yekuda kuswera vachinzwa zvinhu zvinoitanga zviri kuvadzosera kumashure. Saka vanhu vari kuda zvinhu zvekuti vanoti zvinhu zvinongova encourage kuenda kumberi. So zvinhu zvakangokosha anenge abudisawo nyaya yacho anofanira kubva azodzoka nepaper 2 kuti aiwa zvazodai so vazofamba step yakadai so cause ndo zvinhu zvakakoshera ma-updates. So muri Zimbabwe inini ndangoyawo panapa kuti ndingoonezana nemi aminoziva inini ndodzifambira tsamba yacho yatoko imwe tsamba ndo yamuri toona iri kutaurwa nezvekunzi vatofambirana navakawirirana nazvo. Tichaona kuti zvichapera sei.